tiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana. Ndofunga rufu chinhu chisina kujairika. Vazhinji mukufa kwemunhu inenge iri misodzi pamatama kuti mudikani wedu aenda, asi nzira yekufa ndo inosiyana. Ndofunga muzuva ranhasi tambouya kuChikurubi maximum kwatati aiwa regai timbononzwawo nyaya yakaitika kana kuti mhosva yakaparwa namukoma mindano vanobva nechepamalawi apo asi vakakurira kunzvimbo yeSanyati kuti aiwa regai timbononzwa mhosva yakavapinza mukati meusungwa ikaita kuti vapiwe life in prison. Murder yakaparika sei uye chii chakakonzeresa? Kurwisana here? Ushamwari here? Vaitora zvinodhaka here? Chingava chii chakaitika musi uyu? Regai nditaure namukoma wangu mindano tinzwisise kubva kwavari kuti chii chakaitika kuti musi uyu vazokomita kana kuti vazopara mhosva ine chekuita nemedha. Mukoma mindano makadi? Nofara makadiwo. Nani saka zita ndiani? Zita ndi mindano. First name mindano, surname mindano. Kumushande kupi ngo? Okumusha kuSanyati. Damakaya nenjanjika. Vazhinji vanobva kuti vanhu vane mazita akatangwa namindano aya vanenge vakauya nenjanji vakabva kuMalawi. Aiwa musi kunyepa kuMalawi ndo kumusha kwasati ndambobvira ndakusvika hangu. Kumusha kwababa kuMalawi, kwamai kuMozambique. Saka aichokwadi tisanhu wacho chaiwo nenjifamba mumweya. Aiwa ndazvo. Siri panapa ndiri madzimai. Aiwa asvikarambiki. Aiwa zvaka. Saka kuSanyati ndokwamakazodzvarirwa? Aiwa ndakazvarwa kuRengomaini kumasvingo. kuSanyati takatozotamira takuenda ikoko baba vangu vashaika vaishanda muRengomaini. Takazotoenda kuyanga yatova 2001 ndo patikazoenda kuSanyati, asi ndakazvarwa kuRengomaini kumasvingo. Samani makuru mangana? Ndane 37 years kozvinezvi. 30 July 1988. Saka mamato nemurere musani mapinda? Ya ichokwadi nani mudzimai nemwana 1 kuti anga anetowani kozvinezvi atova ne 14 years. Musikana mukomana Solomon. Saka makazvizvara ka? Bhozi hanziva kuvarume vanovanzoda vana vakomana kunyanya. Ya ichokwadi asi tinongogamuchira hangu kuti vese vanenge ndangopiwa naMwari chipo chakanaka chinoisa kubva kuna Mwari. Aiwa ndizvozvo. Ndakunzwisisa mukoma, tasangana pano paChikurubi maximum. Mhosva yakakupinza mukati meusungwa imhosva iyi? Ya mhosva yakandipinza muusungwa imhosva yemedha. Ndo yakandipinza mukati meusungwa munomu. Yes. Zvakafamba sei musi uyu kuti tizoti nasuno mukoma mindano vamukati meusungwa? Ya mafambiro azvakaitawo it's a sad situation. Inyaya inorwadza chaizvo kuti ndikaramba ndichirangarira, asi chandingangonyanya stiri kuti ndingeda kunya kuti nditaure nezvacho apakapa inyaya yemadrugs kunyanya ndo zvakanyanya kuti affecta zvakanyanya zvokuti ndingadai isiri nhau yokuti madrugs ndingadai ndisiri panapa zvamuchozi zvokuti ndingati ndanga ndakatoronga kuti ndakatonga zvokuda kuti tindoda kutonouraya munhu kana kuti ndoda kuti ndiite zvinhu zvakafanana izvozvo. Kwete panga pasina zvinhu zvakadaro kutaura chokwadi chibva pakati pemwoyo wangu, asi kuti nhau yemadrugs iyoyi ndo yakatozonyanya kuescalata kuti ndisvike pakupara mhosva yandakanotarisana nayo zuva ranhasi. Ranga rigore ripi pakaparika mhosva? Yanga iri 2012 muna July. Andi pazuva iri madrugs apinda musoro mamukoma mundano, zvakafamba sei musi? Ya zvakaitika pa ndezvekuti ndinomwe wangu wandaishanda naye
kubasa kwandaishanda. Saka pandaishanda naye pandizvokuti nenhau diki chete yatakatadza kungowirirana, tese taitomwa udoro, tese tainge takadhakwa. Saka manje mukushanda nePfuti mukataita reaction yandakangoita ndepanguva idzodzo dzongoti tese taiva futi tine Pfuti. Saka handaitwa kupolisi. Saka panguva iyoyo reaction pangonetsana kwatakaita panguva idzodzo nguva diki iyoyo chete ndo zvakatozokonzera kutoti nditodischarge Pfuti, nokuti umwe wangu anga achitori hozi yanga iri nguva yekuti taifara kunge tichichinjana majuti. Zvokuti zvaitika ndezvekuti taichengeta pakotco imakotco companies aya, kotco Olam neGraphics. Saka pano umwe akatouya achiripotawo umwe mukuru ipapo anga arimo muraini imomo, because ipapo ndo vanenge vachitotiwo pane mapurisa anenge ari padhuze ipapo. Ako achiripotawo nebhero rake rekotoni achinanga abirwa bhero rangu rekotoni anonzi David. Saka ini pandakanoreceiva nyaya iyaya, nhau iya yanga yatosvikawo futi kuno umwe wangu inini. Umwe wangu anga ari kusapoti, ina asiri kusapoti, nandiri kuDUB. Saka zvakanoitika painde zvokunoti umwe wangu nhau achizonoitora, ini ndakabva ndatoti ini nhau iyi ndakunoita sei, ndakuiforward ndakuendesa kumberi, ndo ndakatorekodha mastatements ekubirwa kwanga aita munharaunda yawo. Saka umwe wangu achizoitora nhau iyi manje anga aitora sokuti pamwe ndakuda kumurwisa, nokuti ini ndanga ndatonzwa nezvokutoti pane nhau yemari futi yanga atopiwawo futi umwe wangu. Apa nhau iyoyi yekubiwa kwekotoni iyoyi vachona vanga vatobayawo, vanga vatoita sei, vanga vatombomupawo futi mari shoma ipapo, hanikuona. Saka ini panhau yandakaiti ndakuforward nhau iyi mberi, ndarekodha mastatements zvese, yanga kutorawo sokuti kuda pamwe ndikudaita sei, ndakuda kunge ndichimurwisawo inini, hanikuona. Ndo zvakaitika zvokutoti hatakatombooti netsanei pakutaura, asi ndakatozomuonesa ndikati aiwa waifara kunge wanditaurira kuti nhau iyi yambosvika kwauri, handiti tataura nezvayo. Ini zvandiri kuita zvise izvi asina mbobvira ndaziva kuti nhau yaita sei, nhau yasvika iyi kwauri. Saka panguva yatakata kuchinjana juti atova manheru manje, tatotaura izvi zvatoitika masikati zvapfuura izvi, takuchinjana majuti ndopataura kuti kwewo paipai masikati wongoda kuzama kuda kutaura kuti dii wongoda kuita sei kumasikati paipai. Akudzokera futi panhau yanga tambotaura tasiyana nezvayo iyai, mukuona manje. Saka ndo pandakabva ndamutsanangura ndikati alright, isi nhau iyi tataura kudhara yapera kai, saka iko zvinezviwo wakundibvunza naiwe kuda kuti zviite sei, mukuona. Saka manje mukuramba tichinjana mashoko ipapo reaction yaakanoita yekunobatawo Pfuti yake, ini ndakabva ndatovhundukawo ipapo murikuona zvakaitika, ndikutodhonzawo triga. Ndozvandikutaura zvimwe zvinongangoitikawo mukudhako, ani mazviona zvokutoti chitiko icho chika chinotondibata-batawo, zvokuti zvandikutotaura izvizvi kana mukoti ndo nhau yacho yanga iripo iyo inotozikamwa ndo nayo iri paground. Handina chimwe chanengatapudza kana chimwe chanengawedzera panhau dzakafanana idzodzo, asi inini chitiko ichika ichi chinotondibatawo zvakanyanya zvokutoti ndingadai ndanga ndisina kudhako panguva iyoyo, ndingadai inini handifunguti kana kuti ndaizoreacta kusvika pakureacta maitiro andakaita iyayo ayo. Saka chitiko chinotondirwadzawo kuti umwe wangu wandaishanda naye asingafaniri kunge ndichiita mari yekureacta kusvika ndichiita pazvinhu zvakafanana izvozvo. Inyaya inotondirwadzawo, inotondibatawo zvakanyanya. Ndo maparikiro akaitawo mhosva yakandigarisa mukati muno muusungu. Inyaya inosuwisa zvikuru. Ndoda kunzwa zvaitika izvozvo muri vaviri kausiku kau muda kuchinjana majuti kuti mumwe achinosorora mumwe achidai so, vanhu vakagamuchira sei nyaya iyi vachisvika panzvimbo apa? Ima muchiri panzvimbo here kana kuti makatongoona kuti zvaitika mukatongoti maiwe toziva kuti nepaniki, unogona kutanga kumhanya wakadai, kana unogona kutanga kuchema wakadai, kana unogona kutomhanya wega kumapurisa because tonzwa umwe kuti ndakatomhanya ndega ndikatozviripotera kuti ndo zvandaita. Imi panguva iyoyo makaita sei? Ini zvakaitika panguva iyi ndezvekuti chitiko chaitika ichi ndaasina kutarisa kuti zvinhu zvakadai so ndo zvichaitikawo panguva iyoyi. Ndakatotiza, ndo chokwadi chakaitika ichoichi. Zvakanoitika ndezvokunoti inini Pfuti yangu yanga ndinayo yandainoshandisa, ndakatombotarisa nerodhi yekupolice station, ndokuti pataishandira apa pano ndezve 20 km kusvika kupolice station kupolice station kwacho kwanenge ndichishandira kwandofara kunge ndichiripotera. Zvekuti ndakatombofamba ndikatomboenda ndatosara less than just a kilometer kuti tosvika papolice station. Kuti nditoenda kwakundinoreporta, mwoyo wangu zvakandiremera, ndobva ndangovigawo futi pandakavigawo panonzi pazvindege, so ndobva ndangosiyawo futi ipapo ndobva ndatoenda
ndakatoenda kuHarare mukona ndopandakanoenda ndikanogarawo zvokunosvika zvokuma 14 days ndirimo muHarare imomo. Makasvika sei? Makakwira bhazi here? Makaita sei? Usiku? Usiku. Asi pakunga kwakutonochenawo moziva kuti motikari hadzimiri kufamba usiku. Ndakanoonawo imwe kombi yaitofamba ichitoendawo kuHarare, zvino ndaingotiwo ini motikari chero yainga ichienda kuBulawayo kana ichienda kuHarare ndongokwirawo mota iyo because zvinhu zvangoitikawo ndanga ndisina kuzvitarisira. Hani mazoona zvinhu zvacho. Asi panguva iyoyo zvangu iyoyo handine $5 yanga nditoriwo nayo. Mbona ndanga nditoriwo ne$5. Saka utenga nhingere sevanhu vaita zvekudhakwa-dhakwa. Bhajetera tumwe tumasupa here? Kana ungoziva kuti mari unogona kugarawo nemari yekuti kana wakuda kuzotengwa kana lani kana wakuda kungozoitawo zvimwe zvaunenge uchingoitawo. Saka manje ndopandakabva ndangoshandisawo mari yandikabva ndaita sei, ndikabva ndatoendawo kuHarare. Ndo zvakaitika izvo. Zvakazoitika ndezvokuti payday manje ndakuda kunotora mari. Ndopandakabva ndaita sei, ndopandakabva ndabatwa paFBC Building Society. Wanga utova musi wepayday, wanga uri musi Magara 14 days muri muHarare. Ndakagara zvokuma 14 days ndiri muHarare imomo. Then panga ndakuda kuzonotora mari manje vanga vatoti kana pangosvika munhu achida kutora anonzi nhingi achida kutora mari panapa mubve maita sei, mubve matombata munhu ndokubatwa kwandakaita ikoko. Munovhunduira apa muri kupinda zvenyu pabhengi makutobatwa kutya here reaction yenyanga ikamira sei? Mamuri redi here kuti ndameno pamwe vanchagona kundibata kana kuti mama kutongoti zvakaperera kupi? Zvokuti ndichabatwa zvochiwa ndiri pabhengi, mwoyo iyoyo mukati momwoyo wangu zvimwe pfungwa iyo yanga ichitongoripo iyoyo yekuti kwakwanisa kubatwa ndokwanisa kubatwa nekuda kwokuti ndaenda kubhengi. Asi mungoziva kana zvinongoitikawo kuti kana munhu wakuda kuti ungosungwa kana zviro izvo zvanga zviripo paurongwa hwaMwari hapana chinoita sei, hapana chaungakwanisa kunge uchichinjisa ipapo. Ari mukuzoona zvinhu zvacho. Saka asi handina hangu kuti hapana nharo dzaungaita ipapo. Zvokuti zvakaitika ndezvokuti pandakatopinda mubhengi handangobatwa ndichiti ndichitopinda mubhengi. Ndakatomboenda pana tele pane vanenge vacho ndobva ndatosvika ipapo ndobva atontaura akati mari yenyu irimo asi mari yenyu kunetsa kuwithdraw. Iri kunetsa kuwithdraw, saka achimboendai munombonobvunzawo paakaunti apo. Ndobva ndatoenda paakaunti paakaunti akati no mari dzenyu hapane zvikunetsa panapa pamari yenyu pindai muofisi mamaneja mbona. Asi papo zvese papapo mwoyo wangu wanga uchitosuspecta kuti something mbona vanzi pindai mamaneja pandakapinda akati miraiwo mai manje ndikudzoka mbona. Ndobva pakudzoka kwacho naiye haana kuzodzoka pakazouya ari mapurisa ndokubatwawo kwandakaita sei, kubatwawo kwandakaita ikoko amazvoona. Asi zvochiwa kutotiwo pakugara kwese kwandaitoitawo ndichitogarawo ndiri parani. Kana ndichiti ndiri parani ndikutaura kuti ndichitiza mhosva ikai zvinenge nekuzobatwawo kwaunenge waita zvokutoti zvechokwadi ndaitombowanadzo pfungwa dzokuti ndofanira kunge ndichinda chinoripota nawi maitikura. Saka zvototi pakutobatwawo kwandakatoitwawo ikoko nedzimwe pfungwa ndakabva ndatozova kuti nhauya yakuita sei yasvika ichinge ichiita sei ichitaurwawo nezvayo. Izvozvo zvega pakusungwa kuti utiwo munhu wapanika kana kuti watambudzika wakaita sei unokwanisa kutongowawo nepeace of mind yekuti ndasungwa nhau idzi ichiita sei ichitaurwawo nezvayo ndekuti ndaitawo kuti ndingazvifambisa sei kuti ndizvi. Ndakunzwa magara 14 days muri kuHarare. Pa 2 weeks apa kwamaigara uku maigara kumba kwani? Pana kumba kwandaigara. Maigara uku because zvaitongoitika ndezvokuti dzimwe nguva kana kwaitongotiwo kwavira handiti pane kana kuti pamashops handika inogona kungorarawo kana pamashops ipapo apo hari mazvoona. Hapana kana blanket, hapana kana chii ngona. Zviya zvinongoitwa kana nevamwe vanogotaurawo imwe language ungoti hanzi chigunduru hani mazvoona. Because hapana umwe urongwa unongoona hwekuti kwai ndauda kuti nditakure mablankets kana chii but zvinhu zvinenge zvangoitikawo panguva iyoyo zvokutoti unenge utori desperate kushaya kuti ndingazviita sei. Ndakungoti maybe makatizira kana kwateteka kuHarare mukati kana maingoti nedirection iyoyo ndinoona zvekuita ndasvika mberi. Hapana kana kwehama kwandakatomboenda kana. Saka pa 2 weeks idzodzo matiza yakaitikira kupi nyai? Zvakaitikira kuChegutu. Matiza kuChegutu kusanya dhamu huko.
muradzi rambotirai kufonera here kana kumbokutsvagaitsvagayo foni yacho mamuchinayo here? Zvakatoitika pandizvokuti foni zvese ndakatozvirasa. Ikoko kuChegutu? Ndakatozvisiya zvese, ndakatozvisiya zvese kuChegutu zvese. Handina kana changa ndinacho panguva iyo. Mabatwa imimi kuHarare muFBC mubhengi vanhu vakutoona cheni dzachena munhu akubuda achiendwa naye. Makanosvikira kupi kwamakanosvikira kuti muzonotongwa? Inapa zvandikaita ndizvoti chibva paFBC Building Society apo vakabva vatongondibvunza kuti iwoko futi iri kupi. Handina kana kumbotendera ndikabva ndavaudza kuti yasara kuChegutu. Ndopatakabva tangonanga kuChegutu ikoko. Ndobva tanosvika tingoendawo tinotoresa futi panga iri pepa. Ndobva ndatoendeswa paChegutu police station tinotorwawo mastatements ipapo apo. Makationa iripo zvenyu after 2? Yanga iripo ipapo. Yanga iripo. Zvese nemagazini yacho nemarounds. Kuti kana pachinge paitika chiitiko zvichida sei zvakaitika ipapa kuti paurayiwa munhu then munhu anenge akaita mhaka obva ashayika zvakare panzvimbo, nharaunda inenge yakatsamwa sei, inenge yakatsamwa ichitoda kuona munhu iyeye akazoita sei, akasiya uraya hama yedu akadii. Pamakasvika muchizonotsvaga pfuti tozoti vanhu vachinge vatongoona kuti pane zvakuitika, vanhu vatanga kuungana zvakare, hapana here pakambosvika vanhu kuti vakambosvika pakuda kutombokuatakai panguva iyoyo mauya kuda kuidentify kuti aiwa zvakaitikira apa zvikadai? Panguva iyi takanorikavisa kuti hapasiko kwakaparikira mhosva, saka panga panongoriwo nevanhu vashoma vamwe vanga vakungoungana vachingotarisawo, hapana kakomenda. Asi kumaindications kwakaparikira mhosva kwandakazoendawo, pane vamwewo havo 2-3 vanga vakutoreactawo, vangatitikokwewo wakaurayiri shamwari yedu, vachitadza kuti vakatobatikanawo nazvo zvakanyanyisa. Asi panguva iyoyi ndaitongo apologizawo kuti vedu zvinhu zvakafanana nezvi zvakatongoitikawo netsaona, ndanga ndisina kutombotarisira kutongopanikawo kwandakatongoitawo semunhu unongotori NePfuti wakatongobata futi kudhara. Ende futi pakutoshanda kwataitoita isu ndekokutoti anenge achitori pamaperimeters achitotenderera panzvimbo ipapo apo raundi inenge ichitori muchemba. Handitika hauiti mapatrols uchitongoti wakangobata wakangoti unongochitori alert panguva dzese idzodzi. Ndo zvinge zvichitoripo ipapo. Saka zvokutoti ndo itsaona yakatongoitikawo panguva ndaitongovatsanangurawo kuti hana asingatarisi kuti zvinhu zvakadai soka zvingaitika, asi ndo tsaona yakaita sei, ndo tsaona yakatongozondiwirawo iwe yakafanana iwe. Tozoti kana zvinge zvaitika sezvizvi sezvinhu zvinojairika, kurara chaiko kana hope chaidzo dzinogona kutadza kuuya 2 weeks apa muchirara pamashops, zvaifamba sei? Zvokutoti kutorara zvangu ndaitombowereka ndozobatwawo nehope, zvongozobiwawo nehope, asi mupfungwa umu unongo uchingozvidya mwoyo kuona. Asi kuti unyatsova kuti une peace of mind chaiko chaiko. Saka pepe vamwe vachizotaura kuti hanzi kurara hope karugare, chokwadi ichocho. Hati mazviona sekuti pane pasina kana rugare kana kuti hope dzacho kana kuti dziuyeka hadzitomboui, because mupfungwa mako kaunonge uchingofunga zvinhu zvakafanana nezvekuti vakomana, asi ndo zvinhu zvatoitika here izvi, neasina tarisi kuti zvinhu zvakadai so zvingaitika here izvi, vakomana, asi shuwa ndini here. Hati mazviona manje ndo zvinenge zvichitoita sei, zvinenge zvichitoita zvinhu zvinenge zvakatooma, hapana kana chinenge chakanaka ipapo. Foni marasa communication kumba hapana. Ndiani akatanga kufonerwa kumba achiziviswa nezvenyaya? Akatanga kufonerwa cheche kundiziva kuti ndiani akatanga kufonerwa, asi pane pavakambozondishanyira havo ndatiwa munomu vachitonditaurawo kuti no makatipinzisa bhizi zvisingaiti nemapurisa, because achiti mukuziva kune mukomana uyu zvirikufamba sei tudze kuhama dzese vakasvika ikoko, ndakutoshungurudzisa futi hama dzangu futi, muri kuona zvinhu zvacho. Asi kundizoti akatanga chaichai kunzi ndini akatanga kufonerwa, izvozvo zvangu handizivi. Masvika kuChegutu mapinzwa mumasales enyu marara, koti zvakazonofamba sei kukoti? Ndakatora nguva yakareba ndiri parimandi kukoti. Mbona ndakatora nguva yakareba nekuti sei zvakaitikawo panguva iyoyo, kupanikwa kwandakaita ndichitiza ndichiendawo
saka kuti uzonge uchipiwa beuka zvinonetsa hanimaona. Saka mai ndakabva ndati 2012 2013 2013 2014 2015 ndichingori parimandi chete ngona ndibva ndazoti 2016 akutopera kunana November ndio pandakazotongwa ipapo ani mazviona zvinhu zvacho ndisina kana mbobvera ndaita sei ndapiwa bhero. Muri mubox matongwa vakakuti udii? Ndiri muboxi inini ndakatonzi zvoni sekutsanangura kwandaita inini ndichitsanangura zvechokwadi kuti haina ndisina tarisiro yekuti nimhosva ndikaita sei kana kuti ndanga ndine chinangwa chokuti ndoda kuti nditore upenyu hwomwoyo wangu wandaishanda naye, asi zvakangoitikawo mutsaona mukudhakwa nemunguva diki diki nekupanika kwatakangoitawo panguva idzodzo. Saka ndaikumbira kuti dari please ndinzwirewo tsitsi pakutadzawo kwandakaitawo zvekutoti please ndiregererewo ndinzwirewo tsitsi pamutongo ndirerutsirewo mutongo. Asi Justice Musako vakataura vakati ndikuda kuti ndisende message kune vamwe vose vanenge vachizoshanda nePfuti futi kuti havafaniri kunge vachishanda nePfuti vakadhakwa vachidhakwa kana kuti vachitora zvinodhaka. Saka ndikuda kuti ndisende message yekuti vamwe vese vatorewo chidzidzo kubva pane pauri iweyo kuti zvinhu zvakadai so hazviitwe, ndobva vanditi life imprisonment. Makanzwa sei mapiwa life muri ipapo? Ndiri ipapo ndapiwa life. Chokwadi chakaitika ndechekuti zvakandiremerawo panguva iyo ndikati zvechokwadi, saka ndatotongerwa upenyu hwese kunge ndichinzofanira kunge ndichizofira kujeri kuona zvakandiremera zvakanyanyisa. Asi neimwewo pfungwa futi ndichizozvitarisawo futi ndakaona kuti ndakonzeresa rufu rwomumwe munhu ani mazvo, ndakaona kuti zvechokwadi ndakonzeresa rufu rwomumwe munhu. Saka ndakabva ndangozvitambirawo zvakadaro ndikati Mwari ndiye anoita sei, Mwari ndiye anoziva ani mazvoona zvinhu zvacho. Saka makatongwa ndopamakobva mauya kunoperi kana kuti makambo? Kana ndatotongwa kurimandi panguva iyo vanga vasingaziviko zvinezvi, vanga vasingatombotenderi kuti munhu atotongwa mutongo wakafanana naye wobva warara futi parimandi ipapo. Ndakabva ndatounzwa kuno panguva uchivhurirwa magedha mapinzwa makatanga kuona chii imimi mavhurwa magedha onzayo iko zvino musha wako wawakumbonogara takumbokuchengeta uri kuno boarding school kunyowani kuno kundokwako kwako makanzwa sei ba? Zveshuwa panguva yekutanga zvinotiremei, asi zvakaitika hazvo ndezvekuti inini pakuya kwatakaita kunoku akatwa manheru. Saka zvokuti ndoona kuti ndakapinda magedha api kana kuti ndangoreka ndatopindawo panapa ndatosvitswa uchinzisa Mwari wasvika panapa chitarisana ndichionawo zimudhuri rakadai so ndichiona kuti ndo pandatosvikawo panapa, ndo pandatonzi ndatoyawo panapa. Saka zvokutotiwo panguva dzandakapindawo panapa ipapapo ndaitotyawo zvakanyanya ndichisvikawo panzvimbo inoyi, sezvo uri munhu tingotanga kusvika panzvimbo inoyi hauzivi kuti kwandaunzwa kunoku ndichararamiswa ndichiitwa zvokuitwa sei. Kwandatounzwa kunoku handizivi kuti chichange chichiitika kunoku kwandauya kunoku, handizivi kuti zvichafamba sei. Pamwe uchingofunga kuti pamwe chichange chiti pamwe makuseni ega ega nii nchirohwa here kana manheru ega ega nchirohwa kana kuti ndichange nchiitwa sei handizivi. Saka panguva iyo kungoti hana inenge ichingorova uchiti handizivi, Mwari ndiye anoita sei, Mwari ndiye anoziva ani mazvoona zvinhu zvacho. Ndo zvakaitika izvozvo. Masvika kunoku muine muono wenyu ndofunga iri ijeri rekumba ratinonzwa tiri kumba rekuti waenda kujeri iwewe, ndobere unotaura iwewe nezvauri kuita izvi siya zvinodhaka izvi, paunoenda kujeri iwewe unodirwa vanomvura ana sekuru anambuya vanorova vanhu vanomukana 2 vakavonzi garai wombodainzi nehosepipe chidirwa mvura wombopiwa zaza rine simende wanaenda kujeri iwewe. Imi masvika manje mune muono iwoyo manje apa masvika usiku hamusi kuona kana muri kungoona mudhuri kuti panapa ndo pane chigara. Hamuna kufunga here kuti sadza rine simende reri ndopagara sei pana? Zvichokwadi izvozvo ndaizvinzwawo ndiri panze apa kuti zvichokwadi kune sadza rine simende rakadai zvokutoti panguva ndo zvaimwe zvataitombofungawo kuti zvichapera sei. Asi kuzouya kwandakazonoita manje ndichinoonawo hangu magariro acho anenge achiitawo vamwe ndakabva ndatoona kutoti bhozi kunotoriwo nechipatara kunoka zvototi pakatoti patoitika outbreak vanotomhanya mhanya toti paitika kana kuti vanhu vaita mudumbu chii chanyanya kukonzeresa
vanotova consende zvakanyanyisa nechikafu ichocho kuti vanhu havaronge vachinge vachidya chimwe chikafu chokuti chinokwanisa kuzovakanganisa. Saka ipapo ndo pandikabva ndatoona kuti zvimwe zvinge zvitauro zviya zvokuti hanzi sadza rine simendi zviya zvinge zviri zvinhu zvokunyepa zviya zvinge zvinhu zvisiko zviya pachokwadi chaipo chaipo. Pamagara iko zvino pane zvamaona here zvasiyana panguva yamakapinda kana kuti kudhara kwamakapinda ikoko kana kuti majera amainzwa kudhara asati ane correctional service achingori Zimbabwe Prisons and Services iko zvino pazowedzerwa ka-correctional service pane musiyano here wamuri kuona pakati pemajeri maviri aya? Musiyano uripo ipapo ndouona, musiyano uripo zvechokwadi, musiyano ndinouona pakuzonzi yava correctional service, musiyano papapa ndinoona ichokwadi ichocho, nekuti zvimwe zvaitika ndezvekuti kumashure kweso handika ndinoda kutaura maexperiences andakasangana nawo inini handitika kupinda kwandakaita munomu pandakaona kuti zvoshuwa correctional apa inenge yavapo apa inini ndakabva ndatongoti ndirega ndichitotangidza zvimwe zvinhu zvangu zvese panyuwani zvokuti panapa munodzidzwawo kamukatumu vanenge vachidzidzawo mune macommercials vachidzidzawo nichitiwa zvanenge vachiita. Saka ndakabva ndatoti rega ndingotangawo from start nditanga kutongoitawo zvokuita sei zvokudzidza izvizvi kutongotangira kana pane o level yacho chaiyo because handambobvira ndaita macommercials panze. Saka pakudzidza kwandakaita ikoko panguva iyoyo paitonzi musungwa avaronge achisvika achibata computer pamacomputers aya ainge achitorambidzwa panguva yachona iyoyo. Asi iko zvinezvi takatozopiwawo mukanowo zvakatonzi imi makufara kunge muchitoshandisa kuti macomputers ari mazvoona so totiko zvinezvi ndotori malessons andikutoita emacomputers saka totoona kuti utori correctional inotoripo ipapo nezvimwe zvidzidzo zvimwe zvandakatoitawo futi zvandakatadza kutoendera mberi noda kwenyaya yemakombiyuta iyaya asi ko zvinezvi zvakutonzi makutenderwa kunge muchishandisa macomputers saka noti pane umwe correctional service umwe watovapo ipapo. Radio chaiyo inge yanga iri mhosva yekutoti hautombotenderwa kuti unzi watombowanikwa kana kuti une radio zvamuchosi asi ko zvinezvi kutiona kutotiwo maradios vakutotitenderwa kutoti munofanira kunge mune maradio muchinzwawo madevelopments anenge achiitwawo munyika. Mukuona TV chaiyo panga pasina nyaya dzekuti kwai munofanira kunge uchimboonawo kana TV asi ko zvinezvi toona kuti mutoisirwawo TV chihombe chaicho kutoti mune makatigara muchiita sei muchitoonawo TV mukuona. Saka unoti zvechokwadi correctional service yauya zvechokwadi unenge uri kushanda unenge uripo. Kuti makumwati nemukaka nenyama hanzi haiwa muri kudya mafidhlongo chaiwo ichokwadi zvekutoti ndo imwe nhau futi yekuti kumasuro pakugara kwanga tichiita kumasure kwese ukako ndezvekutoti kuti utiwoti zvokuti kwai nyama unogona kuionawo kana pagore kana kutiwo kana kuti katu pagore handitika uyezve kana pautonzi patoya nyama maofficers ndo anotonge atoripo papa zvinotoyera kutoti bhozi maofficers anenge aripo achitoona kuti zviri kufamba sei kuchichiitika kutoti bhozi kunenge kuchinzi kwauya nyama. Saka munhu wese papa chaos imwe inenge ichiitikawo futi ipapo asi ko zvinezvi kaizvi pasina zvese izvozvo bhozi nyama yozikamwa kuti panguva diki nyama inenge ichiita sei inenge ichiuya of course population inenge yakawanda but zvinenge zvichiitwa zvachona maefforts avari kuisawo ukatarisa value yezvinhu zvachona zvinenge zvichiuya kunokuka zvakatarisana nevanhu vokuti vanenge neuwandu hunenge huripo apo unoona kuti zvechokwadi pane zvakawanda zvinenge zvichinja mukati muno musungwa muno ichokwadi ichocho. Maitora madrugs api muri kunzwa mapanzi apa kunyanya ndoti doro irori muri kuona doro kunyanya doro hati mazona doro irori but manje ipi padoro irori padoro manje kunoti black label hati mazona nemaspirits wamwe vakaitawo kana sana skippers ivavavo hati mazona zvinhu zvacho. Saka izvozvo kaizvo zvinhu zvakaipisisa zvisingaiti mukuona zvinhu zvakaipisisa chaizvo zvakafana naizvozvo zvokuti zvinoita kuti munhu pfungwa dzako uve neimwe judgment imwe isiriyo hanimuona zvokuti zvinogona kuzopesa zvakuita sei zvakupinza padambudziko hanimazvoona.
ndiraunzwa ukama hwenyu nanambuya nanasekuru ari kuchengetai munomu wakamira sei? Ukama hwedu nana sekuru vedu avaka, ukama hwedu hauna kuipa, ukama hwedu hauna kushata. Chakangonaka ndechokungoti uri mukati womunomu munofanira kungobhevhawo zvakanaka, unofanira kungobhevhawo zvakanaka, woregawo kuita musikanzwa. Handikazviro kuti kana munhu wamujeronzi kana munhu wagara unenge musikanzwa unogona kuita umwe musikanzwa utoriwo mukati muno mujeri, unogona kurwa nevanhu, kutuka nevanhu kana kuita sei. Asi kana ukatadza kuva nemusikanzwa kana kuva involved pane zvinhu zvakaipa zvese, hamunoona kuti nana sekuru munogara zvana zvakanaka, munowirirana zvisingaiti zvekutoti kuti ukwanise kusvika vanotokubatsira zvakatonyanyisa kuti ukwanise kutoachivha zvimwe zvinhu zvaunenge uda kutoachivha muupenyu. Mukuona ndo vanenge vachitotibatsira kana ukarwara chaiko chaiko, ndo vanotaurira hama kuti no arwara, uyu ari kunyora ane mariwo dzaari kudawo. Saka ukama hwakanaka ihwohwo, vanenge vachitibatsira zvakanyanyisa zvekutoti kana even kana ipo pachikafu chaipo vanhu 500 handitika hatingafidhiki chikafu kana varipo, vasipo ivo handitika, asi kana varipo ivo panenge paine order yakanaka. Saka tinoziva kuti kana maofisa zvekutoti kana matinogaremo munotori nevamwe vanhu futi vanotori bhuli zvakanyanyisa, asi nekuda kwokuti vanenge vachiziva kuti pana nasekuru vanenge varipo unenge uri protected. Saka zvekutoti vanasekuru zvakanaka zvisingabviri kuti tinge tiinawo padhuze ka, ukama hwedu hwakanakisa chaizvo. Pamafamily wiki varipo here madzimai, vana momzi, vana mainini varipo here vachikona? Zvekutoti inini pane family wiki havo yavakamboya kunoku, asi kungoti haiko zvinezvi haako vakure manje. Pana muzukuru wangu aitomboya kunoku achindiona, haiko zvinezvi akaenda kuSouth Africa handika. Futi mumwe sisi wangu futi variko futi kuSouth ikoko, ndina vamwe futi sisi wangu futi vari kuMalawi. Dzimwe hama dzangu dziri kunoko vatori kugokwewo futi vanototambudzikawo, mukuona. Saka kuti nditoti ndakutovapinza bhizi yekutoti huyai kunoku muchizondiona kumafamily wiki kunoka, ne ndichitovaremedza mutoro wakanyanyisa, mukuona, nechivaremedza mutoro wakanyanyisa. Saka muri kuzvigona sei zvinhu zvekuzoshandisa nezvimwe zvamunoda? Ndadzwa muchitaura zvekuchikoro, muri kuzviwana sei stationary sinzi hama dzaakure dzimwe dzakadzokera kuMalawi vamwe vari kuSouth Africa, muri kuwana sei zvinhu zvekushandisa? Pane zvekushandisa apa ndina mukoma wangu ariko futi kusanyati ikoko, anomira neni zvakanyanyisa zvekutoti pachona pandakazoita nyaya ndikutaura yekunyora iyi, pana pajeri panapa kana vachirejista vanokurejistira one subject handika. Asi mukoma wangu iye akatokwanisa kuisa maefforts akaisa akatondibhadharira 8 subjects ka1 hani mazvoni, ndobva ndatokwanisa kutoitawo ndikatonyora ndikatoitawo 7A's 1B, mbona nditori nawo masura ese utozomaona. Hayi nini zvekuudzwa zvini ndiri Thomas ka notenda ndaita sei A level futi akatozondibhadharira futi masubjects anokwana kuitawo 4 subjects, ndikatonyorawo futi pa4 subjects idzodzo pure maths, accounting, economics neBS, ndikatoitawo 17 points. Ndobva atozondibhadharirawo futi imwe mari yekuti ndikwanise kunge ndichiendera mberi padegree program yandakachuzawo kuita reHR, rebusiness management. Ndobva ndatoitawo futi achindibhadharirawo futi mari dziya ari mukuona. Saka zvototiwo pandikazosvika wangu pa2nd year pane machallenges andakazosanganawo nawo, bhozi pamari dzemafees handitika, nenyaya futi yemabhozi zoiko zvinezvi yakazoshifta kubva pamatraditional ways aishandisa kudhara yekuti munhu unopiwa mamodules utoverenga mamodules aya uchinyora maassignments ubva unyora maexams. Iko zvinezvi vanga vakuita zveonline yekuti munhu unofanira kunge negajeti rako laptop handika, yotodownloada maassignments ako nemamodules ako palaptop yako ipapo apo, then ubva wanyora maassignments ako ubva watumira futi palaptop pako ipapo. Saka ndio mamwe machallenges andakazosangana nawo panguva iyoyo zvakazoita kuti ndikwanise kunge ndichizotadza kunge ndichiita sei ndichiendera mberi ndichipedzisa ipapo. Dema muri kunzoko tichimbotera skippers neblack label, maisvika here madhigrees aya? Angationesanei chokwadi tega, so kungonyatsoona kuti patiri paipa ndaitedza neblack label skippers nandiri pabasa angu, but zvedhigiri hapana nombofunga enda kuchikoro kari kubasa. Aiwa, mukutaura chokwadi
zvototi ipapo hangu but zvakamboitika ndezvokuti akatombopiwa option mukana wekuti vanodawo kuendera mberi vanoda kuenda pastaff college apa andika vanoitawo kana kuti accounting madegree awo ikoko ndiri kubasa ikokoko andika panguva iyoyo hatina kumbozvifunga hati mazviona panguva hatina kumbozvifunga zvokutotiwo zvimwe zvanga toitawo panguva iyoyo kai zvokutoti asi ndototenda Mwari zvokuti dai ndakaramba ndine pesi iyoyo yandanga ndinayo panguva iyoyo pamwe nhasi uno pamwe ndingadai ndakatotsakatika hani mukuzviona ndingadai ndakatotsakatika saka zvototi asi ndotozotiwo dzimwe nguva kugara kwandakatozoitawo munomu pfungwa dzangu dziya dzakudzokedzana kwadzakaita panguva imwe chete kuti ndakufara kunyatsa kuchitangidzisa upenyu hwangu kubva from scratch futi handika ndichiendera kumberi zvichokwadi izvi dzimweni dzenguva ndingadai ndisina kusvika iko zvinezvi pandakazosvika pari panhau dzekudzidza ndingadai ndiri panze bhozi hana asina kumbobvera ndazvofungawo panguva iyoyo nokuti munguva ino futi matinenge tiri mukati munomu unobva watoona kutoti ndopaunotoona kutoti zvimwe zvese zvazvina maturo izvi ari mazviona unotozoona kuti the only option inenge iripo chakanaka chete chandofara kuita kunamata Mwari ari mazviona ndo zvakakosha zvandofara kunge ndichiita izvozvo kana kuputa fodya kana kuti unge ndichitedi zvese zvezvo kana nhasi uno ndikanzi ndachipiwa chidoro chiya chaikona kuti apa kwete zvezvo pachokwadi handidzokeri pazvinhu zvakafanana izvozvo pamwe toita uda kukupa chinonzi black label racreate man izvozvo hazvisvi zvakaitika paupenyu hwangu pachokwadi chaipo pazvinhu zvakafanana nezvozvo hazvichafi zvakaitika paupenyu hwangu ndakatokwanisa kutorivhetsa zvinhu zvakafanana nezvo nokuti zvinhu zvinogara zvichondirwadzawo zvakanyanyisa kuona kuti zvakandikosta zvakaita sei zvakakosta upenyu hwomwe wangu wandaishanda naye zvakandikostawo futi inino zvakakosta mafamilies edu futi tese because vanhu vanenge vari panze hanimboona dzimwe mari dzandikutaura dzanga vanga kutondibhadharira futi idzi mukuona zvinhu zvokuti vaifanira kunge vachitoitawo zvinhu zvavo panze zvimwe zvinhu panze ipapo mukuona saka zvakandikosta zvinhu zvakanyanyisa zvokutoti iko zvinezvo handitodi kunzwa nezvazvo zvinhu zvakafanana naizvozvezvo handitodi kunzwa nezvazvo saka chinhu chandakatonoti chakatonaka iko zvinezvi kaizvo kuzviraramira upenyu hwako munhu upenyu hwakanaka uchinamata kuna Mwari uchiziva kuti upenyu hwakakosha upenyu hwakakosha zvisingabviri ndo zvinhu zvandakaona. Pane mubvunzo wandogara ndichibvunza vanhu wekuti sei munhu kana achingapinda mukati meusungwa maziviro anenge akuita Mwari so ndikunzwa pamwe kuti inini chandienda kungoziva kunamata Mwari wangu chii chinoita kuti vanhu kana tiri kunzou kana kurara wanamata unogona kuti Mwari muri kundiziva ndini mwana wenyu woona wakotsira paunozongomungoti amen but kana uri kunoku unowana nguva yekunyatsotaura naMwari wako unenge kunyatsoziva kuti aiwa zvandakaita ndakakanganisa Mwari wangu ndeuyu ndinoda kunzwisisa kubva kwamuri kuti sei kana vanhu vachinge vapinda mukati meusungwa maziviro anenge vakuita bhaibheri soka vanotobuda imomo kuti vanovhura chechi yangu ndakanga ndimbori mujeri asi ko zvino ndane chechi yangu chii chinoitika zvinobatana pata zvinowanzo kuitika ndezvekuti ndingangoti inini munomu futika mune madepartments akasiyana siyana mujeri munomu kunewo futi madepartment ana rehab kune futi department yana chaplains handitika iyo chaplain yayo saka department yayo chaplain yayo vanouya nguva nenguva munomu hani mukuzviona zvototi munotorawo futi nevamwewo futi munomu hazvire kuti vanhu vese vanenge vapinda munomu vanotofunga zvokutoti denda namata munotorawo nevamwewo futi wekutotiwa mwe vanenge vachitoresistawo nhau dzekunamata idzodzidzi vanenge vane zvitendero zvavo zvavanenge vainazvo hani mazviona zvokuti kuna vamwe vanototi sinotenda kuti masvikiro toitawo zvemasvikiro zvedu tichidai asi manje zvinoitika ndezvokuti chaplain manje inomira zvakasimba handitika vanouya kune futi mastakeholders akasiyana anobva panze apa vamwe vechechiwo futi munomu vanenge vachiuya vachikomekedza panhau dzokunamata idzi handika pane maprograms akasiyana siyana futi anoitwa futi kunamata ikokoko handitika zvakafanana inonzi neMia Bible Institute handika vakatouya kunoku vachiofa maprograms avo avaitisa ipopo zvokutoti ndakakwanisa kutoita futi diploma rechurch leadership hani mazoona zvinhu zvacho saka manje panguva dzekuti uri engaged panguva yakanyanyisa pane zvenyaya yekudze kunamata handika kunyange wanga uchitiwo pfungwa ini handiiti zvokunamata unogona kutozopedzisira watonga wacommitted pane zvokunamata izvozvezvo because ndo zvakanyanyisa stereke munomu zvavanyanya kukomekedza panhau dzekuti ase nhau dzekunamata idzi ndo dzavanonyanya kukomekedza zvakanyanyisa futi wewo munhu wo pachako kana Mwari achinge akuzarurirawo futi because handipa kunotaura kuti hakuna anoya kwandiri kana ndisina kumudedza saka manje zvinoitika ndezvokuti kana Mwari akudedzawo futi zvinozoitikawo ndezvokuti
nekubatidza kwaninge achitiita kuya zvinobva zvakusimbisawo kuti no zvandofarira kuita inini chinhu chakakosha paupenyu kunamata Mwari. Ndozvinhu zvaunopedza waona, ndekuti zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuona ndekuti uchiona wakatarisana nechete nemudhuri yese chimwe chaunoona ndicho unondoona kutoti pane vamwe vanototi havasi vese vanhu vanobuda muno Mwari wapenyu. Nguva kana yakwana vamwe vanotoshayikira muno mukati munomu, upenyu hubva hutopera. Saka izvozvo zvinotokupawo picture yekuti uzive kuti alright ko zvake upenyu hwapera panapo. Handika inini ndoda kuti zonamata kana ndaapanze. Handitika saka ndoti upenyu hwangu hwapera nhasi ndiri munomu inini ndichazozvifambisawo sei. Handitika upenyu hwangu ukama hwangu naMwari uchange hwakamira sei. Handika saka ndopaunozoona kuti kwete chinhu chakanyanya kukosha sei paupenyu pano pasi pese patiri kuita kakutandara. Handika tine one destination yatiri kuenda. Handika ndozvinhu zvaunopesa waona kuti no chinhu chakanyanya kukosha stereka kuti ndigadzise ukama hwangu naMwari. Hani mazoni saka chimwe chinhu futi chinozonipawo simba rekuti rega kunyange ndiri mukati ndofara kunge ndichinamata. Handika ndinozvitorawo pane reference yembavha 2 dzanga dziri pamuchinjikwa dziya. Handitika one yakarejecta Jesu yakatomuramba zvamuchose, asi kune iyo yakatokwanisa kutongotendawo kuti no Ishe muzondirangarirawo. Hazvina kukonzerwa kuti yanga iri mbavha, yanga iri mhonde kwese uko. Akabva tonzwawo nhasi chaiye uchange uineni muparadhaisi. Saka zvangofanirawo kana neniwo. Handitika ndiri mukati meino nzvimbo. Handika ndakapinda muno nekuda kwezvakaipa zvangu, nekuda kwezvakaipa zvandakabata. Handitika asi kunyange ndikazototendawo ndikatotaurawo zvakanaka pamusoro paJesu. Handitika ndikakwanisa kutendeuka wene mukati memwoyo wangu toziva kuti kunyange ndikanziwo nhasi pangu pandiperera upenyu hwangu hwakunge hwaguma nhasi. Handitika ndinoziva kuti inini ndinomo ukama hwakanaka naMwari wanenge ndakagadzirisawo. Saka iyo ndo imwe nhau inozokusundurawo futi panyaya dzekunamata idzi, kuti uzive kuti chinhu chakanyanya kukosha pazvinhu zvese pakugara panyika kunamata Mwari kwakakosha zvakanyanyisa. Ndo zvimwe zvinokupa pfungwa dzekuti uone zvinhu zvakafanana naizvozvo izvo kana uri mukati meusungwa uno. Tinotenda Mukoma. Ndoda kuti mupe mashoko ekurudziro kuvana. Ndofunga kunzo uku chanyanyonetsa iko zvino kana tichikuita kuti vanhu vakawanda vapinde mukati meusungwa, kana kuti vanhu vakawanda varasikirwe neupenyu inhau dzine chekuita nemadrugs. Ndofunga imi mune experience yacho yezvakaitika mushure mekushandisa zvinodhaka. Ndoda kuti mupe kurudziro kumwana wanhasi. Ndofunga vanetsa vana, even varume vakuru vanetsa, madzimai, vanasikana havachatodzoreke kunzo. Vanhu vaimboti ama2K chete, but kuona kuti havasi ama2K chete. Munhu wese abatwa nekutora zvinodhaka izvi. Kurudziro yaminayo muzuva ranhasi takatarisana nevanhu vari kutora zvinodhaka. Vamwe vacho vari kupara mhosva asi vazotora kubatwa zvavo. Because unongochi ukamboita unoona kuti imhosva kai, but haubatwe. Nguva inozongoita sei? Inozongokwana. Kurudziro yaminayo kuvana kana kuti vanhu vakuru vari kutora zvinodhaka. Takatarisana nechiitiko chakazoitwa kwamuri nekuda kwekutora zvinodhaka izvozvi. Kurudziro yaminayo muzuva ranhasi yakamira sei? Kurudziro yandinayo ndeyekuti chekutanga ndechekuti zvinodhaka ukada kuramba uchiteerana nazvo, nzira iyoyo inotungamirira kurufu. Pane zvinodhaka zviya zvinodhaka chatokumbidzika ndechekuti simba rekukwanisa kuti usiye zvinodhaka riri mauriwo munhu, kukwanisa kuzviramba zvinhu zviya zvekuti zvinhu handichaita sei, handichada, zvekutoti ndiri kufara zvangu zvakanyanya. Pane ndandida kuziva kuti ndinombonzwa mumaredhiyo, pane humwe urongwa zvandonzwa huri kuitwa mudzimai womutungamiri wenyika. Handitika yokuti panonzwa angel of hope chichi. Handitika zviri kuitika vekuti vanhu vanofanira kunge vachienda ikokoko. Handitika kuti vabatsiridzwe kuti vange vachisiya zvinodhaka. Handitika saka ndikuti nini kunyange munhu usina kuenda ikokoko, handitika iwo munhu pachakwe iwowo, handitika unogona kungozvitora ungoti alright uchingozviisawo ikokoko uri kumba kwako ikokoko kuti ininika ndatowawo ikoko kwachona kokuti ndiri kunzi ini ndofanira kunge ndichisiya zvinodhaka. Handitika otozvimaneja iwo munhu pachako uchitora ungoti ungozvifananidza unoti ndiri kurehab ndokwandiri. Handitika uedze nepaunogona napo pese munhu kuti ukwanise kusiya nezvinoita sei, nezvinodhaka. Zvinokwanisika, it's possible kuti munhu ukwanise kusiya zvinoita sei, zvinodhaka. Zvakafanana nambanje vava isi patakabvawo panze panga kuna nambanje kwanga kusati kwane zvimwe zvatakunzwawo zvanamutoriro zvanatumbwa kuti. Handitika zvatakungonzwa mazuva ano izvi. Handitika zvine njodzi yakakura izvo zviya zvokuti besides isiri nhau yekuti wazonzi kana kuti wasopara mhosva. Handitika
unogona kutongoita kana kuti tsaona munhu wakwanisa kunge achitodhiraivha chaiko chaiko handitika unoita kana kuti tsaona kana kuti hausi kudhiraivha ka unokwanisa kana kutongokanganisika bhozi pfungwa dzako dziri panzvimbo handitika unokwanisa kutongotsikwawo kana nemota yacho handitika kana iko mhosva chadzo kune dzimwe mhosva dzokwanisa kukonzereswa nekuda kwekutora zvinodhaka futi izvozvo handika saka zvinodhaka zviya ini kwandirika kana ndakazvitarisa ininika kana chingava chinwiwa ndochitora senyoka inenge iri mubhodhoro imomo yaunenge uchitomwa yekuti uchitomwa uri kumwa chinhu chinokukwadza chinhu chichakuuraya saka hapana benefit yaunowana kunze kwokuti unenge uchizvikwadza iwewo bhodhi yako mumiri mako pfungwa dzako futi pakupedzisira kukwanisa kana kutozopedzisira kutopenga chaiko chaiko financially chaicho maproblems handika ukatarisa munhu anotora zvinodhaka nemunhu asingatori zvinodhaka handitika zvinotosiyana handitika hari mazvona kana kumba chaiko chaiko handitika zvokuti mukatarisa kuti wai munhu anotora zvinodhaka anokwanisa kutosacrifice kuti $5 ndoda kutoishandisa pane zvinodhaka handika asi ukatozotarisa kuti kumba kwakamira sei pamunhu yeutoona kuti pamwe vana vake vakutorera nenzara hari mazvona but imari yekuti pamwe paifanira kuti patotengwa huku ipapo hari mazvona zvinhu zvacho saka ndototi nezvinodhaka hapana pazvinobatsira hazvina kana future hauna kana chimwe chinhu chaunokwanisa kuita chakanaka nekuda kwezvinodhaka saka ndoti please ndapota zvinodhaka zvinodaita sei zvinofanira kunge zvichisiwa nokuti kana uchinge wazopara mhosva haisi justification yekuti uti ndanga ndakadhakwa handitika bhozi watokonzeresa zvimwe zvinhu zvakaipa waifanira kunge chakaipa chaunge wafanira wasiya ndizvo zvinodhaka zvacho izvozvo handitika ukasiya zvozvo ndo root cause iyoyo handitika saka zvototi ndoti hangu inini kune vanozodawo mari zvakanyanyisa nenzira dzokuda kuti vange vachitengesera vanhu zvinodhaka please musadaro zvamuchosa hakuna izvozvo hazviko izvozvo kana takutaura hani mazvona ngatisadaro zvamuchosi hazvina kunaka zvamuchosi hani mazvona ndokurudzira iningapa iyo kuti hazvina kunaka hapana kana pandingambofa ndakasapota zvinhu zvakafanana naizvozvo bhozi zvakatondikostawo kunyange neniwo ndiri mukati munomu menzvimbo yeusungwa muno zvakandikosta zvakanyanyisa nasingatarisi kuti ndingafanira kunge ndiri panzvimbo yakadai so nenguva inoyi hani mazvona justification yenye kuti vhenya ngokauya kunoku hakuna justification kuti ndakadhakwa but tinoona vamwe vanhu vanopara dzingava mhosva chaidzo dzinouya kumatare kumusha kumacommunity courts unoti ndakatuka amai nekuti ndanga ndakadhakwa chii chinoitika mudoro unonge usingazive zvauri kuita kana kuti unonge uchitoziva but unonge uchiti rege ndichazongopa justification yekuti ndandakadhakwa zvinoitika padoro paipai ndezvekuti pane zvinhu zviviri handitika zvokuti vamwe variko zvechokwadi wekuti ndoda kubvisa nyadzi handitika ndotanga ndambomwira doro handika dzimwe nguva bhozi ukazoona behavior inoitwa nomumwe munhu anenge amwa doro nemunhu anenge asina kumwa doro handitika unoona zveshuwa kuti hapasina nyadzi apa hani mazvona unoona kuti zveshuwa nyadzi hapasisina handitika saka zvimweni dzenguva umwe munhu anokwanisa kungoita ane chinangwa chakafanana naichocho icho handitika kuti no ini ndega ndiite zvinhu izvi saka toti isusu padoro pepekuti munhu anokwanisa kuti kutomwa doro aine chinangwa chake kudhara chekuti ndikuda kuita zvinhu zvakati handitika kwozoitawo dzimwe nguva dzekuti munhu unokwanisa kumwa doro handitika wamwa doro then pfungwa dzako doro riya rinonokanganisa pfungwa dzako handika rinotokwanisa kuti uri kuitise zvimwe zvinhu zvanga usingafaniri kunge uchiita handimuonaka ndokufarungu pachokwadi ndikutaura ndakanangana futi nemaexperiences personal experiences akatarisana neinini hani mazona because inini pakumwe kwandaita doro ndakandisingamwe doro ndichiti inini ndanga ndakatarisana ndichada kuti ndinonetsana neumwe wangu but zvakazoitika ndezvekuti zvakazoitikawo zvakaitika mukudhakwa imomomo hani mazona zvinhu zvacho saka zviri paviri vokuti asi ukazonzwa umwe munhu aichanzi ndakaita zvinhu zvakati izvi noda kwokuti ndanga ndakadhakwa dzimwe dzenguva umwe anenge asiri kureva nhema chinge chiri chokwadi wokuti zvechokwadi anga akadhakwa asi kune umwewo zvinenge zvisiri chokwadi nekuti anenge akuda kungowandawo nedoro riya kuti anga ndakadhakwa saka zvinoita sei zvinokwanisa kungosiyanawo ipapo asi nchandoona nchekuti doro ukarimwa zvakanyanyisa handitika kunyange wanga usina kuita umwe urongwa hwekuti ndoda kuti ndiite zvakati unogona kushuta mamwe mafirimu anga usina zvekutoti ukatozoudzwa kuti iwo ndiwo wakaita zvinhu izvi kaizvi unotoshamisika kuti ndine ndakaita zvinhu izvi hani mazona nekuda kwedoro riyari saka doroka ameno havo kana kune vanokwanisa kuzvikondora vachimwa vachizvigadzisa vachiziva kuti tinogumira papi handitika
ndoti kuna mwana kwasangotora just glasi rake achita zvinhu zvake asi ukafekta umwe munhu asi ukanganisawo handisi kuziva hangu kune vakafana naivavawo asi ndichitaurawo ndakafanira kune vanhu vakafana neininini inini rakandiramba zveshuwa rakandiramba zvamuchosi chokwadi aiwa zvinoitika ina ibelieve kuti kunoku ndo kurehabilitation chaichayo bcause nobva ngodzi kana topinda apa pachawane skippers kapa auchaiwani imi mamunambobvunda here 2 days 3 days mapinda munoti skippers muchimbonzwa kuti kaskippers kari kudiwa muropa semunhu angajaira kari kumba hauna control wangoona ka$2 kakuwamhanya watenga black label nako ukawana chakadai wamhanya watenga skippers manje kunoku mawemva mangodzi gwi hapasina skippers hapasina black label matongogara mamuno kunoka kuna kukubatsira here kurehabilitata upenyu hwenyu musina kumboenda kumarehabilitation centers nezvipatara ekupekupi makangosvika pano vanongodzi zvichida zvinogona kubatsira zvakare vamwe vabereki vane vana vari kushaura kuti ndamuendesa kusouth ndamuendesa kwakati asi kumarehabilitation center kwacho akuti awesi hapana chiri kuchinja hatingati kunoku here ndokwavari kufanira kunge kuri chaiko chaiko kwavari kufanira kunge vacho haizvozvo ndozoona zvakanaka izvozvo kuti kana kune vamwe vanenge vachinzi kwai challenge yekuti anzi mwana wayandinetsa stereki nekuda kwezvinodhaka zvazonyanya kunetsa zvadai pakaitwa urongwa ihwohwo futi hwokuti anokwanisa kuiswa kana panzvimbo yakafana neiyoyo yekuti akwanisi kusangana nezvinhu zvakafana naizvozvo zvinotosvikira pakutozobuda mauri zvinhu izvizvi zvekutoti kana wega iwo nditotiwo kana wakatogara kuti uzorangarira kuti ndichadzokera futi kuzvinhu zvakafana neizvizvi haumbozooni futi uchifunga zvinhu zvakafana nezvekuti kunyange uchinzi nhasi unondapiwa zvinhu zvakafana nezvizvi haungambodzokere kuzvinhu zvakafana naizvozvo zvese zvinobva zvatopera kazviya zvekuti wapinda munomu ndiri kumboita dambudziko rekuti ndiri kumboda kuti ndimboona futi chibhodhoro chacho ndimboda iso pane pasina mukwana wacho kuti ungazowana zvese izvozvo saka unosvikira zvese zvosvikira pakutopera pauri kusvika kunoti chinhu chakanyanya kukosha chandonyanya kufarira stereka chikafu hani mazona ndounofarira sei ndo hazvekutoti zveshuwa ukatospecializa une chikafu unotoona kuti zveshuwaka nhaa ndakatorasika doro harinaki riyari hani mazoni but chinotonaka ndizvo zvizi zvechikafu ichi chikafu ndo chinotonaka hani mazoni ndozvichaizvo chaizvo aiwa tinotenda mukoma nenguva yamatipa muchititsanangurirawo magariro muri kuita uye mapindiro amakaita muno chikushuviraiwo rombo rakanaka inini ndisandambotaura paipai kuti kana ndisiri panapa ndichibatsira vanhu kumasoro ndinongoti itirai zvakanaka zvichida mangwana sekutoprofita kwandava kutoita tinogona kuzoonai panze mabudiswa neamnesty tikatozoshekana panze apo kuti aiwa muri kuona zvandakataura musuyawe makamakadhetere 14 october zvaitika izvi tatowo panze makutoshandisa madigiri nanzwa muno mama hr makupedza digiri renyu rehr zvichida tongotosangana pane mamwe mabasa takuti aiwa zvakaitika kumashure ndofunga kana slogan yemunomu togara chitaura kuti yakatambika jere rinopera totosangana mangwana takuita chimwe chinangwa takuita rimwe basa takutoenderera mberi neupenyu aiwa tinotenda mukoma maita basa mosara zvakanaka tichizosangana zvakare panotevera aiwa tinotenda mazvinzwira muri yezimbabwe ndakagara namukoma vati aiwa chimbouyaiwo timbotandara timbodokesa zuva nhasi ndichikutsananguraiwo matambudziko kana kuchakaita kuti ndipinde mukati meusungwa asi manzwa nyaya mukoma kuti aiwa zvinodhaka ndo zvakaita kuti ndizopedzesera ndasvika pano munzvimbo yepachikurubi maximum prison patasangana nhasi kuti aiwa ndakapfura shamwari yangu NePfuti noti kuti nekuda asi unenge uchikondrolwa nezvinodhaka ndaifarira kumablack label pamwe chete nezvibhodhoro zvavataura kuti seskippers ndofunga vanoziva madoro aya vanobva vaziva kuti aiwa kana uchinge watora zvinodhaka izvi unenge usina nyadzi unenge usisina chekutya asi paunozoita soba ndo paunoona kuti ndakakanganisa asi isusu kunoku slogan yedu ndeyekuti yakatambika jere rinopera kunyange vari in life in prison tinogona kutozosangana navo zvakare mangwana vabuditswa neamnesty ndochikumbiro chatinacho kuti aiwa vanhu kana vachinge vagarisawo kudai vapiwa malife in prison tinokumbirawo vanzwirwe tsitsi sevamwe vabuditswawo mukati meusungwa
vanenge vadzidza achiziva ramangwana zvichida ndo maHR emangwana ekune makambani mahombe zvichida nogona kutodzoka pano woita maHR epano panzvimbo pavakagara for a long time. Vane mhuri kumba, vane madzimai, vane vana vanenge vachida kutariswa, asi zvese izvozvo zvinhu zvekuti ivo sevanhu vanenge vakutoregireta kuti aiwa takakanganisa, takutoshayawo nguva kuti titsure vana zuva nezuva nekuda kwekuti tinge takagara tiri kunzvimbo ino, asika zvakaitika jere rinopera. Tinosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyanduchichi Chisarai. Tinokumbira mumwe kumuri yeZimbabwe, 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 tinokumbira mumwe mukana.